Rumas Media taking you to another level. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita eh, nhasi raarimwe zuva eh, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Eh, tiri kuenderera kamberi nayo nhau yasekuru Nzou vari kuchenesa dunhu re ha, Madziva Mount Darwin ndo area dzandiri kuziva dzavari kuita sei kugadzirisa zvikwambo zvamakaromba kachera tiri kuzvitsvaira eh, alright tangai mazvizisa henyu ndisati ndataura zvakawanda. LeZimbabwe ngiyalibingelela bizo lami nguChera. Sesihlangane futhi kolunye uhlelo lapha sihamba losekuru olokhulu. Eh lapha sihamba phela silandela indaba zikakhulu ukuthi lapha esithi ufuna ukuthi ebona ukuthi indawo ezitshetsheneyo ziyahlanzeka ufuna ukubona ukuthi sifuna ukubona ukuthi uyenza njani uhlanza njani indawo zona lezi ezitshetsheneyo namhlanje phela sisemadziva. Eh, sekutaura ka kuri kuitwa nachihera ehe isusu ndofunga muri kushamisika kuti sei nyaya dzenyu dziri kungobvoko taona zvinhu zvakawanda zviri kuitika naizvozvo hatingasiye nhau nekuda kwekuti tinenge tichiti tiri kungoburitsa sekuru nzou tiri kungoburitsa sekuru nzou hatisi kuburitsa sekuru nzou eh, tiri kuburitsa zvavari kuita isusu kwatiri chishamiso ndofunga makaona paya chihera munhu achirutsa matombo kubva mudumbu zviriko here Zviriko since takazviona which means zviriko. Makavaona vana mukanya e, vachisvetukira muhozi vachinobata zvikwambo havasi sekuru nzou chandinovadira chinhu wani vanongosvika wogara hawo pachiya yawo wotanga kupa bute bute haisisiri shisha yamajaira chera Ndazwa muchiti tiri kuenda ndikaona zvichinzi tiri kuputa ndikati maybe kune shisha since vanhu vachiputa. Asi eh, chera tisati tapedza nguva yemhuri yeZimbabwe mm -hmm. eh, pane chinhu one chandiri kuona nguva dzese patiri kufamba mm -hmm. Vazhinji vanoita zvechivanhu vane marasta. Shumba makuti chii? Taurai. Handinoda kungonzwawo kuti eh, kana ndiri kufamba namachembereka aiwa kamondizivisa toisa zvanza. Aiwa inini. O muri wechipfugamo. Ndosaka ndapfeka white. Ehe, aiwa ah, pakanaka asi rasta mochekwa saka. Hongu mhuri yeZimbabwe, regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi tione kuti ndezvipi zvatakachengeterwa nanasekuru. Asi chandinoziva ndechekuti pese pavanosvika panobuda zvishamiso zvasiyana e, nekuya kuya kwatinoona madhirama akasiyana siyana. Dhirama rana mbuya vaya kubvisa hembe muHarare Eh, ndokubva vazonzi amen ndobva vaita right zvasiyana avo vanhu vari kungobva mumamisha dzakasiyana siyana vachiuya eh, nematambudziko avo vachibatsirwa. So muli yeZimbabwe njengoba limuzwa u-Andrew ekhuluma ukuthi lapha kusekukhulu Nzou um ukhulu Nzou yena akwenzayo afike ezihlalele esitulweni sakhe xa sukunika abantu ibuthe uyigwayi lamakhala um abantu bona nxa ulokuthi la kwakho kwakini kuqala ukwenzakala nxa kukuhle nxa uledlozi liyabuya nxa ungela nxa uloya ehe idlozi lokuloya lona leli liyaphuma. So muli yeZimbabwe thina Esikubonayo sesifuna ukuthi sibone ukuthi kanti kusetshenzwa njani esintwini njengabantu abamnyama. Yikho libona lihlala libona ngalesi sikhathi, I think sesile 2 weeks siphumisa into njani ezenziwa lapha uNzoya besebenzela khona. Asi Chihera, ndoda kuti mundiudzire mhuri yeZimbabwe nevese vakaungana panapa kuti Drewmas Media iTV yeonline yekuti ukangoenda pafoni pako ukanyora ukagoogla kuti Drewmas Media, inobva yabuda kuti Drewmas Media Zimbabwe. Woenda wodzvanya vhidhiyo, wakunakirwa nezvinenge zvichiitika. Pasaidi pacho apa pakanzi subscribe, wobva wangodzvanya futi. Chese chatichaita chiri kuitika muZimbabwe chinenge chichingouya muhomwe mako uri kwaunenge uri, mugodhi, mubhazi. Ndine masahwira angu vanodhiraivha magonyeti vari kutotibata izvozvi, vari kunana Zambia, South Africa. Saka mhuri yeZimbabwe, kana mangofunga kuona zviri kuitika panapa, endai paDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kati yakanaka mhuri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Gift Madziwa Kapembeza, kansela waward 40. Tiri pano paChindunduma kuChin Mine. Tine nhau hombe yatiinayo kuye kwakaita Sekuru Nzou kubva kwaMutoko. Iri nhau yekuchenesa nzvimbo. Pane zvinhu zviri kuda kucheneswa, ropa rakaparara kana magamba arere asiri kuzikana paari. Iyi nhau hombe yavari kuita Sekuru Nzou muno mudunhu redu reMash Central. Saka tiri kukumbira kuti muzviitikwa zvazviri kuita izvi zviri kutibetsera munzira dzakawanda. Taona shanduko hombe iri kuitika, asi kumagumo kwenyaya tiri kuita iyi tine nhau hombe yesvikiro rainzi Kasoko rakatuma ivo Nzou kuti vauye mune ino nzvimbo. Saka ana amadziva vanovaridzi venzvimbo ndochapedzesera dare vachibvunzwa nemhepo kuti svikiro irori rakafamba sei uye taapapi panhau yake. Svikiro irori mukuya kwaNzou riri kunzi raakuda kuzobata rigadzirise matambudziko evana vekuno vaiwana chuma nguva nenguva, vachirima vachikohwa zviwanikwa zvavo. Vose vakaromba vakabata mishonga zvibva zvadzikira, nyika yafamba zvakanaka. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe. Era Soko, makakwana here? Tiripo. Tifambe iti takapangama. Aera Soko, muripo here? Ndozviri kudiyeka izvozvo. Chinhu chandabvunza, kana mukadaira answer imwe chete, tinoyamurikana, tinobatsirika. Zvino mukabvuma muchiramba, ndoziva zvipi mangwana zvinorema. Dare riri pamusha pano. Kureva kuti dare riri pamusha pano nderevaera Soko. Nhasi nderechina. Nhasi nderechina. Tingori nedare rimwe chete. Takangorindira dare rimwe chete, rimwe chete irori. Vakaomesa musoro. Vakaomesa musoro. Vasingade kubvuma nyaya yavo. Vasingade kubvuma nyaya yavo vachiiziva. Ndo vakauraya mhepo yaipoterwa. Ndo vakauraya mhepo yaipotera. Homwe. Homwe. Yaipoterwa nemhepo. Yaipoterwa nemhepo. Ndo vakabaya. Ndo vakabaya. Ivo vaera Soka. Vamwe vacho vakabva vataura tinosenza muhurumende vachitichichidzira. Ini ndiri mhondoro vakomana. Yamakabaya imhondoro. Inyama yaipoterwa. Kureva kuti inini nemachinda angu tiri kuyeredza misodzi yezvamakapara imi vaera Soko mukati menzvimbo ino. Kumwana wenyu. Kumwana wenyu wamakauraya mega. Wamakauraya moga. Kuvhiya kunge huku kana kunge mbudzi, iye ari munhu. Kwakudambura maura mukati. Kwakudambura maura mukati matatu. Kwakugera bvudzi. Kwakugera ndaza yese, bvudzi ravo rose. Pedzepo maakumuzvuwa. Pedzepo maakumuzvuzvurudza. Munomuisa kwachifi uko matope. Kwakumuendesa kwamatope. Kuda kumuzora huyanga. Kuda kuzora huyanga matope. Waasina kupara. Waasina kupara. Imi muri ndimi mauraya. Imi ndimi makauraya. Mwana wenyu mega. Mwana wenyu moga. Chiuyai tienzanise nyaya. Chiuyai tienzanise nyaya. Maakumhanyira kumapurisa. Maakumhanyira kumapurisa kuti ndiri kuda kukidnepwa. Zvinoina hamundigone. Chakabaya chakatyokera. Zvamakaita. Zvichapera. Muchapera. Rumwe rumwe. Noramakapara machinda. Zvindumuhwa zvinomukaka pamunhu. Zvinondumuhwa zvinomukaka pamunhu izvi. Ndozvichagara ushe. Imba yakabaya haichagare. Imba yakabaya tatokanzura haichagare zvachose ushe. Marimwe zuro. Marimwe zuro. Hatina kuenda tese kunhumba uko. Hatina kuenda tese here kunhumba uko. Hatina kuenda here tese. Hatina kuenda here tose. Handina kurevedza kuti ndikati imba ine tsvimbo iyi ndakiya. Handina kurevedza here kuti imba ine tsvimbo iyi ndakiya. Ichataura imhepo ndo ichatonga. Ndambomisa matongero enyu eushe hwenyu ana Madziva nokuti mune ropa mumaoko. Mambo kuuraya. Mambo kuuraya. Munhu anoziva mutemo. Kwakumirawo ipapo. Pari kuvhuyiwa mumwe munhu ipapo. Kwakudambura matumbu matatu nebvudzi rake. Kwakumuzvuzvurudza. Unomukanda pabako. Mapedza kuita izvozvo. Mapedza kuita izvozvo. Makudzoka. Makaona mumotikari menyu tsvimbo yasara. Makaona mumotikari menyu tsvimbo yakasara yasekuru. Ndiyo yamakazoisa kusango iyo. Ndiyo yamukazoisa panzvimbo iri muchiruma panonzi paDRC pasosera. Patakaenda marimwe zuro. Patakaenda marimwe zuro. Handiko. Handiko. Hamuna kuiona. Hamuna kuiona. Zvakaitika ndinyasi. Zvakaitika ndinhasi here? Ma 90s. Asina nhasi tsvimbo iyoyo iri kurarama iripo. Haina kana kuora kana kudyiwa nomuchenje. Pasi rino rinochengeta. Munofana kutya pachiitiko ichocho. Saka ivo vana ava munozovadzidzisei kana imi vakuru vacho mune ropa mumaoko muchiuraya pwere dzichizviona. Handizoteedzera matsimba evakuru. Unozogona kukatsiura here imi ndimi makatanga? Ihwo upwere huchiona. Nyarai ana Madziva. Rongekai. Vana ava kuti vaende kubasa ndimi. Vana ava kugara panapa izvozvi ndimamisa dare rese rekuti vana vadzokere kumabasa. Makaoma musoro. Kuti musabvume nyaya dzenyu. Muri kubvuma muchiramba. Zvino nderipi ramunenge muchiita machinda? Ana Madziva, seberai pedyo titaure. Namukanye titaure tiita zvinhu tiite pamutizo. Ana Mukanya ana Soko. Vakadzi vekudariro garai ipapa nemuzera yenyu, garai garai, hatina mhaka nezera renyu. Akasongomurehwa tigare ndiyangu, uyai pedyo nemuzera wenyu. Ana Chinamhora vese vanoera soko vese vasikana kudiwa padare neukuru hwenyu. Vano zvitsvuku zvamachitaurwa naMukanya, aiwa sundurukai matare epano akasoko anofamba pasina chitsvuku. Patakatanga kureva kuti mana ana soko, munobvuma here mhosva yenyu yokuuraya Kasoko? Homwe yaipoterwa. Vanotenda sekuru ana soko ava kuti hongu. Ndizvo. Makabaya nyama yaipoterwa. Vari kutenda sekuru. Inini ipapo Mweranzou pakubaya homwe iyoyo yaipoterwa nemhondoro yaikunaisai mvura mukati medunhu rino, tichikupai magutwa pakati pedunhu rino, zvicherwa, hakuna aichema nzara Kasoko achiri mupenyu. Saka mhaka ikanga iri papi pakuzobaya homwe yaipoterwa? Homwe yaipoterwa iyi mwana wenyu, munin'ina wenyu, chizvarwa chenyu, handiro? Vari kutenda vose kumachembere nekumadzibaba kwese, vari kutenda sekuru. Isu semhondoro nemachinda angu aya andiri kufamba nawo mudare rino, tinoita muonera pamwe chete, totonga pamwe chete, zvichireva kuti mumwe wedu, toda kuti mumwe wedu mumuchenurewo. Iye akaparara uyu zvisina tsarukano. Ndimi makapipinyidza, haana kurwara Kasoko. Mwana wakasoko here iwe? Hausi? Eh? Ndimi makaisa zvamakaisa zvaiva nepoison. Zvinokunakidza here muchiona mwana akadai? Mandiri ari mwana wakasoko. Zvinokunakidza here muchiona mwana uyu? Akasoko. Mwana waakasoko akasiyiwa akaita sei? Pamusoro, inini ndakasiyiwa ndine 7 years. Inini ndakasiyiwa ndine 7 years. 1994. 1994. Ndiri grade 1. Ndiri grade 1. Ndiri grade 1 kudaro pari zvino. Ndiri grade 1 pari zvino. Pane 29 years. Pane 29 years. Ndine vana vangu 5. Ndine vana vangu vashanu. 4 vasikana. 4 vasikana. Ne1 mukomana. Ne1 chikomana. Nemukoma wangu zvekare. Nemukoma wangu zvekare. Anonzi Nora. Anonzi Nora. Wa 85. Ndowa 85. Uyu ari apo. Ndoti zvekare pane anonzi Ranga. Ndoti zvekare pane anonzi Ranga. Ndinosiyira inini. Wandinosiyira inini. Akasiyiwa ari mudiki zvekare. Akasiyiwa ari mudiki zvekare. Ndowa 1990. Ndowa 1990. Koti uyu. Koti uyu Rutendo. Rutendo uyu akasiwa achiyamwa. Akasiwa achiyamwa. Ari mucheche zvokuti akasoko baba vangu havazivi. Akasiwa ari mucheche mwana uyu. Akasoko havazivi uyu. Zvinondishungurudza. Zvinondishungurudza. Ndakamira pamberi penyu. Ndakamira pamberi penyu saizvozvi. Muchiona takadai tiri vasikana tiri 4. Muchiona vasikana vakadai vana i4. Hapana mukomana. Hapana mukomana. Baba vangu vakabva kuMozambique. Baba vangu vakabva kuMozambique. Zvinondishungurudza. Zvinonditambudza, zvinondishungurudza hama dzangu. Takakura tiri nherera. Takakura tiri nherera. Amai vangu panorwadza. Amai vangu panorwadza. Pano pese vaipakanyidza. Pose pose vaipakanyudza sechirikadzi. Sepamwe pokuti vaiomerwa. Tichienda kumaricho. Panosvika pamwe pavaiomerwa muchembera ava. Vachienda kumaricho. Tisina munda. Tisina munda. Tichienda nogobereswa patinogobora pamwe. Tichienda kunogobora. Pamwe tichisiswa nofunga haisi nyore varume. Haisi nyore varume. Nekuti tinodzidziswa isisu nebhimu. Takadzidziswa nebhimu. Baba vedu isisu vapondwa. Baba vedu vapondwa. Nevanhu zvakaoma. Zvakaoma. Handikwanise kuzvitsanangura. Handikwanise kutaura. Haisi nyore kuti tinotoreswa mabhethi isisu nemapurisa. Haisi nyore kuti takatoreswa mabhethi nemapurisa. Asi baba vedu tanga tinavo. Asi baba tikanga tiinavo. Zvinondirwadza. Zvinondirwadza. Hazvinei hazvo. Hazvinei hazvo. Ukwamadziva. Ana Madziva. Mwari ngaakunzwirei nyasha. Mwari ngaakunzwirei nyasha. Takura zvedu. Takura zvedu. Zvakwana ndina hangu akawanda. Dai vamwe ipapa vari mapurisa. Vamwe vanga vari mapurisa vakauraya. Vachivharidzira vana ava. Makomishina. Vachizviti tiri makomishina. Ndorwadziwa. Ndorwadziwa. Nenyaya iyi. Harina mhaka machinda. Ndiri kutaura nhau yangu ndichienzanisa mupenyu nemufi. Kureva kuti munhu akabayiwa ndiye aipoterwa nemhepo yemhondoro. Saka isu tigere kumatare acho. Saka mumwe wedu tinoziva mavigirwo nemachemerwo emazorodzero ayo mhepo kuti izorore. Manje yemuchinda uyu Kasoko haina kuzorora nokuti vakaita wokuponda wakomana. Saka mazwi angu ari kutaura achiti Murume akanga ane zvipfuyo zvake. Murume akanga ane zvipfuyo zvake. Vakatora. Zvose vakatora. Taurai mega machinda. Taurai mega machinda. Vaera soko. Vaera soko. Kuti Kuti akanga ane mombe ngani, mbudzi ngani, matoki mangani, zvose upfumi hwakanga anaho. Taurai vanhu vachinzwa. Pamusoroi. Mukomana uyu Kasoko ari pagora. Isaac Nyapfera ari pagora ndopaakashava zvinhu izvi. Mukomana uyu ari pagora ndopaakashava zvinhu izvi. Mombe pfumbamwe. Mombe 9. Mbudzi 32. Mbudzi 32. Matoki 7. Matoki 7. Zvese zvikanga zvikaiswa pana Amos Chipokosa pazunde. Zvose zvakaiswa pana Amos Chipokosa pazunde padiki hake. Ndo zvatinoziva. Mumwe. Mwana baba taurai. Mwana baba simukai umwe ataure. Taurai na baba imi. Pamunozorasa nematare baba. Tifambe nenguva. Pamisoro Kamutaure mureurure. Inini ndiri munin'ina womukoma Nyapfere, atanonzi Raimusi Nyapfere, ndiri sabhuku Nyapfere. Ndiri sabhuku Nyapfere. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti shuwa Chokwadi. Akasokota aigara nawo. Akasokota aigara nawo. Zvakanaka. Zvakanaka. Akashaya zvipfuyo zvake. Akashaya zvipfuyo zvake. Akazvichengetesa kuna mukoma John Nyapfere. Akazvichengetesa kuna John Nyapfere. Amosi Chipokosa muzukuru wedu. Muzukuru wedu Chipokosa. Akauya kukumbira achiti hana chokurimisa. Akauya kukumbira kuti hana chokurimisa. Akanzi mombe dzindo dzasekuru. Akapiwa kuti mombe ndodzasekuru chengeta. Mombe idzodzi dzikazotohwa nochisimba. Dzakatohwa nechisimba. NaNebhati naKefasi ari mambo. Nebhati Madziwa komishina naKefas Madziwa Gatsi vakatumira timu yavo ikatora upfumi ihwohwo. Vakati isusu mhondoro inonzi Kasoko ndeyedu. Vakati mhondoro iyoyo inonzi Kasoko ndoyedu. Zvaikashava ndozvedu. Zvaikashava ndozvedu. Imi muno mhondoro yenyu inonzi mudzunguro yamunobikira doro. Imi muno mhondoro yenyu inonzi mudzunguro yamunobikira doro. Paumambo hwedu tiri mudzimba mbiri Yechikwadi here? Madzeka nemanyeche. Paumambo hwedu tiri dzimba mbiri, Madzeka nemanyeche. Saka zvinhu zvacho zvese zviri kumanyeche. Saka zvinhu zvacho zvese zviri kumanyeche. Saka ndopanopirira pano. Ndopandinopererawo pano neruzivo rwangu sababa wekumadzeka. Harina mhaka machinda. Ko zvino mhuri iyi yamanzwa ichitaura nhoroondo yaene iri kuwanei makavatarisa pazvakashaviwa nababa wavo? Pamusoro emazishe, mhuri iyoyi nesuwo tiri kutochema musodzi, tiri kutambura. Nesuwo tiri kutochema musodzi. Chayakasara nacho hapana chaikasara nacho. Ndo baba wekumanyeche vanonzi vafakanya, vanova baba vemhuri yakaponda. Pamusoro imose muri pano nemadzishe, nemadzishe. Ini ndinoti zvechokwadi. Ini ndinoti zvechokwadi. Ini ndaingomuona achipinda nepamba. Ini ndaimuona achingopinda nepamba. Achiti baba makadii. Achiti baba makadii. Asi mukuparara kwake. Asi mukuparara kwake. Hapana zvandinoziva. Hapana zvandinoziva. Ndaizomunzwa kunzi ah. Ndaizomunzwa kuti ah. Aparara. Aparara. Hatina kumuona. Hatina kumuona. Zvazonzi kudii? Zvazonzi kudii? Tinoshamisikawo nhasi. Tinoshamisikawo nhasi. Kuti Kasoko iye abuda. Kasoko iye nhasi akudzoka. Akutaura wegani. Akutaura wegani. Kuti izvo ndini ndakanzarwa nani. Kuti ndakadai ndakadai ndakaurayiwa saizvozvi nanhingi. Ndatenda. Rega kuchema murume. Ndosaka mose vanoshava goridhe munzvimbo yaSokomurehwa ndakumisai. Nokuti nguva iyi inguva yemachinda ari kuchema mumwe wavo. Ndosaka ndambokuti vana vangu chimbomirai zvishoma, nokuti nguva iyi haisi yedambe, inguva yekuchema. Mandinzwa machinda? Nokuti munhu uyu akaitwa chivhindai vhindai pakuurayiwa kwake. Saka kana isu tauya vayananisi sejinda byedu, tinenge takudzorera tsoro pakutanga kwayo, kuti ngatichifambai pakuchema, dzoredzerana mazwi mumusha, kuti zvakapariwa nomukuru achisenza nesimba rake rose. Zvakatohwa nemadzibaba. Zvakatohwa nemadzibaba. Ngazvichidzoke kuwana. Ngazvidzoka kuvana. Mukati memusha wake. Mukati momusha. Tienderere mberi nemazwi. Tienderere mberi nemazwi. Dzamara doro rabikwa pamusha wakaSoko. Dzamara doro ratiri kuda rabikwa pamusha paamai Kasoko. Netsvimbo dzakabiwa. Kune tsvimbo dzimwe dzakabiwa. Pakugoya kwakaitwa. Pakugowa kwakaitwa zvinhu. Vakagowa vega. Vakatogowa voga vanhu ava. Zvino kana mukadzi wacho haana hato akangoziva kuti murume aparara nokwaakawigira nokwaakadini haatozive. Kana amai vamunoona amai Kasoko ava. Simukai zvichoma muchembere. Havana kana chavainacho kana zvimwe zvakasoko havatomboziva kuti zviripi. Reva zvichembere. Saibira pasi. Ini ndinonzi mai Kasoko. Murume wangu akashaika Murume wangu akashaika 1994 musi wa 9 October. Musi wa 9 October zuva richipisa. Vakasimuka vachiti Vakasimuka vachiti ndichamboenda kuDharuweni kwaBandu Pandu. Ndakumboenda kuDharuweni kwaBandu Pandu inova mhondoro yanga iri kwaMatope. Ndokubva vaenda ikoko vakanditi ndiri kudzoka mangwana. Vakanditi ndiri kudzoka mangwana. Mangwana acho handingawaona, yakanga iri musi wechipiri wawakaenda. Wakanga uri musi wechipiri wawakaenda, kudzoka hapana. Ndakateera ini ndakanyumwa ndikati ah, ko mumwe wangu kubva vaita 2 days vasina kudzoka kochii? Ndakanyumwa ini semukadzi ndakateera ko umwe wangu asiri kudzoka afamba sei? Ndakadimura padhiki netsoka ndikaenda kuDharuweni. Ndakadimura padhiki hakapa neukuru hwandinaho netsoka. Ndikasvika. Ndikasvika. MuDharuweni ndichibvunza kwaVhiki. MuDharuweni ndichibvunzawo mese mana Vhiki muya. Ndikati kwasekuru hamuna kuvaonawo here? Ndikabvunza kuti kwasekuru hamuna kuvaonawo here kuno? Vakati aiwa hatina kuvaona. Ndakapfuurira ndakaenda Vanhu vakati handina kwaMatope. kuvaona. Ndakapfuurira kuenda kwaMatope. Ndakafamba nechirodhi ndichiti regai ndiende kwaBandu Pandu kwacho. Ndakafamba nechimugwagwa chiya ndichienda kwaBandu Pandu wacho. Ndokusanganidzana nomukadzi waBandu Pandu akagara parodhi. Akasangana nemukadzi waBandu Pandu wacho akagara pamugwagwa. Zvikanzi mhoroi, ndikati mhoroi, ndikangopfuura ndikanga ndisingamuzivi. Akandikwazisa ini ndakadairawo ndakapfuurira ndichienda nerwendo rwandaenda narwo. Zvikanzi imi ndimi ani? Ndikati a ndina amai Kasoko. Zvikanzi dzokerai kuno. Akandibvunza kuti ko imimi ndimi ani? Ndikati a ko iwe ndini mai Kasoko. Zvikanzi dzoka kuno. Zvikanzi a a garai apa. Garai apa. A takanzwa manheru. A takanzwa manheru. Munhu akanga achichema ari kuseri Munhu akanga kwemusha. achichema ari kuseri kwomusha uku. Ndikati ho. Ndikati ho. Ndokubva abisa 5 dollars yake zvikanzi achifamba fambai kunze kungakudokerei. Akandipa 5 dollars akati chifamba fambai kunze kungakudokerei. Saka ini ndakatora. Saka ini ndakatora kuchema. Ndiri ipapo kuti kuuya. Ndiri ipapo kouyu. Ari kunditanzi varume venyu. Ari kuti varume venyu. Vaichema vari kunze Vaichema kwomusha. vari kunze kwomusha. Ko chii chakaitika? Ko chii chakaitika? Saka Saka ndakabva ndabva ndikati ndakabva rega ndabva rega ndiende kuna Mukaradzi. Pamwe vanenge vakaenda sevanhu vane mabasa yavo kuna Mukaradzi. Pamwe vanenge vakaenda kuna Mukaradzi sevanhu vanga vane mabasa yavo avaiita echuma. Ndakasvika ipapo pana Mukaradzi. Ndakasvika kuna Mukaradzi ikoko. Ndakabvunza Ishumairi. Ndakabvunza munhu ainzi Ishumairi. Pane pavaisvikira. Pane pavaisvikira sekuru. Ishumairi akati aiwa sekuru handina Ah, kumbovaona. akaramba Ishumairi akati sekuru handina kuvaona. Akati gogo oi 5 dollars muchiwana kumhanyira mwana Akandipa zvekare Ishumairi 5 dollars akati chimhanyirai kune mwana ari kuyamwisa. Ndopandakabva ndokusvika paManhondo station ndokubva ndagarira mabhazi. Ndakagarira mabhazi paManhondo station. Hapana kana bhazi rakauya. Hapana kana muchovha wakauya. Kana lift. Kana lift zvaro. Hapana. Hapana. Kuti ndifunge ndichienda kugora Kuti ndifunge kuti ndibve kumanhondo kuenda kugora netsoka, netsoka, hama dzangu, ndikanga ndakufunga mwana uya ndikanga ndakufunga mwana uye wandikanga ndasiya nomwana aiyamwisa. Ndakati aiwa, regai ndichienda kumusha. Mwana wavo ndiye aiyamwa. Ndiregererei, ndoupi mwana wacho? Simuka, Rutendo. Ndiye mwana aiyamwa uyu wavakanga vasiya. Ndewandakanga ndasiya. Ndowakanga vasiya. Ndakubva ndaenda kumusha kwedu kwana amai. Ndakaenda kumusha kwana amai. Ndikasvika pana amai, ndinofunga ndakasvika kuma 10 o'clock. Ndikasvika kwana amai na 10 o'clock. Amai ndakangogumira. Amai ndakangogumira. Akati, "Ndiwe yani?" Wakati, "Ndiwe yani?" Kanzi, "A, ndamanora." Ndamanora. Ii, mwanangu otoshinga. Oh, mwanangu otoshinga. Mira ndikutaurire. Mira ndikutaurire. Varume vako vakaparadzwa. Murume wako akapondwa. Akapondwa nevanhu vekwaChizanga naKefasi. Akapondwa nevanhu vekwaChizanga. Nana Nebhati. Kefasi naNebhat. Nomupurisa wamambo. Nemupurisa wamambo. Ndakatora kudzungaira ipapo, zvikanzi dzikama. Ndakatora kudzungaira ipapo, zvikanzi dzikama. Handina kumborara, ndakabva ndango Handina kumborara. Kusvikirira kuma4. Kusvikirira kunze kweedza kuma4. Amai vakati, "Chisimuka ndikuperekedze uende kumwana." Amai vakazondiperekedza kuuya kumwana. Ndokubva ndazoenda pabhazi, ndokunokwira bhazi. Ndakazokwira bhazi. Ndakawana mwana akaberekwa nouyo. Ndakawana naNora. mwana akaberekwa noumwe wacho uyu. Ndikati, "Mwana haana kuchema here Ndikati, usiku "Mwana hwese?" haana kuchema here usiku hwose uhu?" Zvikanzi, "Ari kutotanga izvozvi, mama." "Ari kutotanga izvozvi." Kubva nekumusiya. Kubva kumusiya kwamukaita, haisi chishamiso here? Haana kumbochema. Ai! Ai! Sei? Vana veZimbabwe. Vana veZimbabwe. Zvinorwadza. Zvinorwadza. Kuda kunzi komishina. Vachibuda kunzi komishina. Zvinorwadza. Zvinorwadza. Vachihwanda nyaya dzavo. Vachihwanda nyaya dzavo. Vachihwanda nyaya dzavo. Ivo ari mapurisa. Iye ari mapurisa. Vakurambireiko kuuya pano? Vari kurambirei kuuya pano? One ruzhinji rweZimbabwe. Pane ruzhinji rweZimbabwe. One ruzhinji. Onai ruzhinji urwu. Tarisei. Rutarisei muwandiro wavo. One ruzhinji rwese. Onai ruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Mai Central. Netireko chitema. Netireko chitema. Uchirambira zvinhu zvaunoziva. Muchiramba zvinhu zvari kupupurwa nhasi izvi. Uchihwanda nenyaya yebasa. Muchihwanda nenyaya yebasa. Uchiziva zvawakaita. Muchiziva zvamakaita. Iwe nyika. Iyo inyika iyi. Iwe wenyika. Iwo wenyika. Ivo venyika. Vasingazvizivi. Vasingazvizive. Kuti mabasa ari kuitwa ne Kuti mabasa ari kuitwa ne makomishina. Nemakomishina. Aya. Aya. Ndizvozvo here? Ndizvozvo here, mhuri yeZimbabwe? Zvino mukuru wenyika. Zvino mukuru wenyika. Ari kuti batanai. Ari kuti batanai. Muite rimwe chete. Muite rimwe chete. Asi kuseri uku. Asi kuseri uku. Zvavasingazive. Kune zvavasingazive. Vanenge vachiitirwa. Zvavanenge vachiitirwa, mukuru wenyika. Vachisvibisirwa nyika. Vachisvibisirwa nyika. Nevanhu ava. Nevanhu ava. Yange yange iri nguva yaVaMugabe kai. Yanga iri nguva yaPresident Robert Gabriel Mugabe. Sandizvo here, machinda? Sandizvo here? Vatarisei vese ava. Vatarisei vana vose ava. Vese ava. Vose ana mai ava. Yanga iri nguva yaVaMugabe. Yanga iri nguva yaVaMugabe. Vaiparirwa mhaka. Vaipariwa mhaka. Vachizviti mapurisa. Vachizviti mapurisa. Vachiita mashaya. Vachiita basa rakashata kudai. Ndizvo here, machinda? Ndizvo here, mhuri yeZimbabwe? Kupandutsa nyika. Fambisai nyika. Kupandutsa nyika. Kupandutsa nyika. Vaibaya homwe dzinopoterwa nemhepo. Vaibaya homwe dzinopoterwa nemhepo. Nemhepo. Kudzitarisa homwe dzaipoterwa nemhepo. Mukada kudzitarisa homwe dzaipoterwa nemhepo dzakabayiwa dzaipfudzwa nguva yava Mugabe dzakawanda dzakawanda dzipfudzwa dzaipfudzwa ndo vaipfudzisa vanhu ivava ndivo vanhu vacho ivava. Nanhasi zvotangira kumadzimambo, zvotangira kumadzimambo kuti mhondoro dzibayiwe, kuti mhondoro dzibayiwe. Munomuda kufamba muchirima rima, zvinobuda kufamba muchirima rima, kuti Unai vana. kuti mukadzi nomukadzi ororana, kuti mukadzi nomukadzi varoorane, murume nomurume ororana, murume nomurume varoorane, amai Une nomwana vana. ororana, amai nomwana varoorana, baba nomwana semawandiro akaita baba vana nomwana wavo musikana ororana. oroorana. Ndiro Ndiro here mhuri yeZimbabwe? Kusvibisa nyika. Vasvibisa nyika. Munyika, nyika risina maturo, ita risina maturo, makuna kuna shama munyika. Famba makashama munyika. Sori kwasori, nzou varamba. Binyi naganiri. Binyi naganyire varamba. Varamba. Zvikwapi? Handiro machinda ratakarangana, ratikarangana tichiva nyika ichivavarirwa. Tichiva munyika ichivavarirwa. Handiro ratakarangana machinda, hazvisiro zvatikarangana machinda, tichiva nyika ichivavarirwa. Ndichiva munyika ino yechivavarirwa. Handiro. Handiro. Binyi nagare varamba. Ngatiwavarerei. Ngativavarirei. Ngatiwarararei. Ngatiwarerei. Endei pasi. Vatungamiriri venyika, tinzwe. Ngatiwarararei kune vakuru venyika. Ngatiwararei kune vakuru venyika. Nanhasi. Nanhasi uno kusvibidza mukuru wenyika. Maakusvibidza mukuru wenyika pasina zvaaita. Pasina zvaaita. Kumusvibidzireiko? Kumusvibidzireiko? Zvichiitwa nevanhu ava. Zvichiitwa nevanhu ava. Vachiti makomishina. Vachiti makomishina. Vanosvibidzireiko nyika iyi? Harina mhaka muchinda. Ndarwadziwa zvaitika izvi. Vanosvibidza muzita renyika nemutungamiri wenyika pasina zvaaita. Angu ini mazwi mwana nzou mutsunga wedande, ndiri kutaura ndichiti iri ramakaita iri machinda rokubaya akasoko yakanga iri mhondoro, isu tiri mhondoro nematongero edu atinokuitai tichikuripisai mhaka dzamakapara nokuti mega hamuzvitonge. Handinzwa machinda, isu ndisina kutongai vepasi. Mombe dzangu shano dzamucharipa kubaya kwamakaita homwe, ndapedza nemi. Muchadzitsvaga nyati idzodzo shano kuripira ramakaita. Mandinzwa machinda? Ndiro. Rabva iroro. Rabva iroro. Modzorera mombe dzamakatora. Modzorera upfumi hwose hwakasoko hwamakapamba, mombe, mbudzi nematoki awo, adzoke pamusha. Adzoke pamusha. Pamaikasoko. Kwamai Kasoko ava. Mandinzwa machinda? Mandinzwa machinda? Gore rino richipera. Gore rino richipera, itai kuti zvinhu izvozvo itai kuti zvinhu izvo zvamaunganidza. Kunzwanana machinda? Tiri kunzwanana here ana Soko? Vaera Soko. Ndiri kumachinda chete. Handirei kumachinda chete. Kana imana china mhora, dairai mazwi. Munozvinzwa hadzi? Munozvinzwa here? Zvakapariwa nevakuru venyu. Zvakapariwa nevakuru venyu. Maakuripa. Zvamaakuripa. Ingozi yamakapara mega mumusha menyu. Ingozi yamakapara moga mumusha menyu. Isu tiri pakukutonga. Isu tiri pakutonga iwe mhepo. Pamombe shano dzandataura. Pamombe shano dzandataura ini. Pamakuna kuna amakaita. Pamakuna kuna amakaita. Kuvhuya mhondoro. Kuvhuya mhondoro. Motora matumbu matatu. Motora matumbu matatu. Modimura bvudzi. Modimura bvudzi rake. Kwakumuzvuzurudza. Kwakumuzvuzurudza. Kunomisa pabako. Kunomisa pabako. Maisa mushonga pekare. Makaisa mushonga. Kuti asamuke. Makatsirika. Ringadoke sekuru vano mazuva mana vachirindira ana mukanya vachiramba kuuya saka sekuru vari kupa zita remutungamiri wenyika muchisvibisa zita remutungamiri wenyika zita romutungamiri wenyika vachishandisa masimba vachiti vachishandisa masimba vachishandisa masimba eupurisa eupurisa mutungamiri wenyika asingazive mutungamiri wenyika asingazive ukunzwa here machinda ukunzwa here machinda mutungamiri wenyika haana chaanoziwa mutungamiri wenyika hapana chaanoziva panyaya iyi ari kuti nyika ienderere mberi ari kuti nyika ngaienderere mberi ukunzwa here machinda nyika inovakwa nevene vayo sematauriro yavo ukunzwa here machinda ukunzwa here machinda nyika ino yakauya nehondo nyika ino ikauya nehondo ukunzwa here machinda ukunzwa here machinda ana mbuya nehanda ana mbuya nehanda ana sekuru kaguvi sekuru kaguvi ndo mhepo dzese dzavaitaura nadzo idzi ndo mhepo dzavaitaura nadzo idzodzo kwete mhepo n'anga kwete mhepo n'anga dzakuuya idzi dzakuuya idzi dzichitaura zvisirizvo taura zvisiridzo ukunzwa here ukunzwa here Kana imi maripa machinda. Kana ipi machinda maripa. Zvipfuyo izvi. Zvipfuyo izvi. Zvatanyorerana pasi. Zvatanyorerana pasi izvozvi izvi. Kusvika gore rino rinori. Zvichienda kunopera zvichireva kuti muna December. Munenge madzorera zvipfuyo zvevana zvevana pamusha pamusha nhasi mukaendesa ibozi kana mangwana mbiri kudzamara mapedzisa gore richipera handisi kuti izvozvi endai moungana izvozvi mubva matoti dzese munokwanisa kudzikwanisa nhasi asi kana madzikwanisa maigorokoto asi mbichana mbichana kusvika december achikwana chandiri kuda chibvumirano chenyu chatiri kuitana pano kana mhepo dziri kuzvinzwa chero ukabvuma une kuramba mukati ipapa uchisindimara uchiomarara gore rino hauripedzi ipapa ratiri kutaura iri harisi dambe paradza musha umwe munhu angada kuenderera mberi dai achitoonawo upfumi huri pana pamazuva ano ndokutaura kwemhepo harina mhaka machinda tawirana nhandi ana soko murewa ana madziva Mazvidzerana baba takutanga kuchema zvichidudzira kuti takutanga kuchema kudzoka pamusha pamai kasoko nababa kasoko kugadza dhiramu redoro pamba pamai kasoko kunyaradza mapfupa ayo akasaidzirwa mubako zvisiri pamutemo akaenda asina kukwana miri wake vakaba mapatsi Vakamuviga zvisirizvo mhondoro. Yakatarisa kumabvazuva. Ndizvo here? Ndokuvigwa kwake here? Harina mhaka. Atabvumirana ipapo. Aiwa. Chero vana vese ava vakuenda koshava goridhe ravo. Chero nhasi uno akomana. Muchibva pano gweja endai mamutsa mushini. Order, order. Changa chakamisa zvose kuwirirana kwemhondoro iyi nesu ana Mukanya pakubvumirana kuti tisu takauraya sechimbo ndimi makatora mombe zve tisu takudzokera dzotsera zvekare upfumi hwakashaviwa nemhondoro yakaparara. Ndo mazwi angu andiri kutsanangura. Aiwa machinda, pwere magweja masunungurwa kunoshanda. Order! Order! Sekuru vari kutaura kuti ndichadira fodya pasi nemukombe nemachembera achiridza mhururu kusunungura vana veZimbabwe vari muno munzvimbo yeChiruma kuti muende koshava muchiwana nekuti mhondoro yakanga iri muno Kasoko ndo yaikutungamirirai kuwana goridhe. Vakaibaya. Saka tawirirana nana Mukanya ava nemiwo vanangu muno mhosva yei ndakukusunungurai. Nokuti mhondoro iyi mhondoro iyi ndoyaikupai zuva rainzi chisi kuchengetedza sango renyu rino ramuri kuchera vana vaZimbabwe. Ichokwadi nzou vari kurevedza zvaitaurwa naAkasoko tichikura. Chitsvuku kumakomba havaichida zvachose. Ungava mukadzi ungave murume, chingava chomukati chamunonyara kutaura kana kunze, chero wakasviba uri kunguva yako usaende kopara goridhe, unosvibidza masango aAkasoko. Teererai, iyi yava murayiro yamuri kupiwa nasekuru. Zvabva ipapo mukazvigona kuzvitevedza, vazhinji ndaona madzoka paye pokuti uchifamba kuchinaya maitora matochi 20 grams 30 grams. Muchinhonga muchifamba. Oda. Kuzvinimisa kwamaita uku vana vekuno kuchiruma kuchini mai. Ndaona mhepo yepasi yakutendai zvikuru. Kureva kuti nyika inoyi ichava nemari iri padenga denga padhuze dhuze. Oda, sabhuku muripo here? Sabhuku muripo here? Achihuje. Masabhuku. Hanzi nasekuru nyorai pasi achihuje. Zvandiri kunyeura izvi. Ndaona maita mari sabhuku pindai pakamera. Ndaona vanhu vaita mari kuchini mai. Nyika ino yarambwa nzara. Oda. Oda, oda, hey. Rova ari padhuze newe ari kuita ruzha, tifambe nematare. Ndaona nyika ino yarambwa nzara. Kududzira kuti sekuru vedu vakasoko vava kudzoka mukati medumba ravo, mukati mebango ravo. Mandinzwa here mhomho mhomho yese iri pano? Matendwa. Oda. Chandakumbirisa sekureva kwaita akasoko nanhasi uno vari kudondedzera sekuru zuva rachisi Nyararidzai mushini yenyu. Please, please. Mandinzwa wera dzangu. Mandinzwa machembere. Zuva rachisi usabate mazamba. Hey, hey, order. Ucharibate zamba. Uchaona mune nyoka, regai muudzwe chisi nababa. Baba handingogone kutaura, baba varipo. Anyafere tinokumbira muudze vanhu zuva rechisi fambisiro yarinoitwa semuko wenyu wamaiziva. Handingareveze baba, imi muripo, ndiri mwana. Pamusoro yemazishe, pamusoro yanamai. Eh, zuva rechisi raiyera chaizvo asi isu nhasi tinofanira kuti sezvatataurirwa tiitewo saizvozvo tirege kunyadzisa kasoko naiyo mashoko iwoyo ndiri kuti dai matiteererawo izvi zvokuramba muchiita kana makomba kana aiwa chishanu Zuva rechishanu ndozuva rechisi chinofanira kutyiwa kuyera chaiko. Maita zvii? Ichidudzira pataura baba kutaura husidzira. Order. Isu kumashure shure uku taisiti china 3 o'clock machine off. Friday yese vanhu vakazorora muchimboendawo kuona mhuri. Saturday kuseni motanga basa. Masabhuku mazvinzwa, harina mhaka. Sekuru vataura kare, tikati vana soko svondo inouya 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 yacho wamwedzi hwedza handiti wamwedzi unoteera handiti svondo yacho yekutanga iyoyo ndiyo batai zviyo pamusha Tiri kutanga pamusha pamuchembere. Tochipedza nhau yedu. Handi mandinzwa? Mwedzi wokutanga svondo yacho mobata mamera tiri kumba kwaamai Kasoko mobata zviyo kana maakubata ndiudzei ndinondoziva tofunidzana pamwe chete tichiri pamwe chete aiwa tese tiri kuchema hama dzangu tati vana endai moshava isu takauya tichikumbira tipewo tiki tichenure nyika tipei nemoyo wese zvakaita tichaona Kuzotosvika ipapo muchatiita izvo vamwe vanenge vanozvimotikari. Vamwe vanenge vanozvimudhudhudhu. Motikari. Vamwe vadyiwa mari ne nevasikana vatambotaura vaye. Order! Order! Vakabvisa mari chakutendai. Pane mari mbiri dzikuda kubuda mubani nemukakomo. Wererererere, mari yauya kuchini, pane zvoda kuitika. Pane mwana wekwaMadziva anofamba nemotikari yeblue. Pane mwana wekwaMadziva anofamba nemotikari yeblue Honda Fit. Kubva nezuro tikasvika. Kubva nezuro tikasvika. Panga pane zuro pakaswera pana mama munin'ina waamai Kasoko. Anzi anonzi Mishek Gatsi Madziva. Munin'ina waamai Kasoko nezuro anga ari pamba. Munin'ina waamai Kasoko uya aikuprofita apa akanga ari kumba nezuro. Akasvika akamisa motikari akatuka. Akasvika nezuro akatukirira. Akati zvamanga mafambira zvadirwa majecha. Zvamanga makafambira zvadirwa majecha. Nhasi. Nhasi. Asvika kuseni futi. Asvika kuseni zvekare. Akamisa motikari futi. Akamisa motikari zvekare. Akatukirira nechitutsi chaicho. Akatukirira chitutsi chaicho. Hatina kutaura naye. Hatina kutaura naye. Takutotya. Takutokumbira. Kuti patinenge tiri ka. Patinenge tiri. Mutichengetedzewo. Vemutemo. Mutichengetedzawo. Tichengetedzei. Nokuti ari kutaura zvaanoda. Nokuti ari kutaura zvaanoda. Ndatenda hangu. Tenda hangu. Kana ini ndiri pano, kansela Madziwa ward 40 anzi asvika pano akaudza mupurisa mukuru ari pano anonzi Ja. Akati ataura nenickname yangu anzi kabhomba hararame, ndiri kutomuuraya chete. Zvazviri ndezvokuti zvepasi ndezvepasi, ndochengetwa neivhu. Vemutemo ndozviziva munogara muineni pose pandi. Pamusoroi. Pamusoroi mhuri yeZimbabwe tiri kuchini mine. Ini ndiri mukadzi waGrobra Madziva. Ini ndiri mukadzi waGrobra Madziva. Anova sabhuku futi kwaChizanga. Anova sabhuku wepaChizanga. Mwana waMisheki iyeye. Mwana waMisheki iyeyo. Ari kutuka ari kuvillage. Ari kutuka ari kuvillage zvekare. Ari kuuraya Grobra Madziva kana kumusungisa nokuti akapotwa nomhepo yakasoko. Ari kuti ari kuda kuuraya sabhuku ava nokuti vakabatwa nemhepo ichitaura chokwadi chakaitika mukuurayiwa kwasekuru Kasoko. Nezuro takatotitorasa hupfu nokuti takutonzwa mashoko yaitaura. Nezuro tikatorasa hupfu takunzwa mazwi akanga akurevedza. Akaenda futi nemota yake yeblue kumusha kwangu inini. Akaenda zvekare kumusha kwandakabarwa. Akapopota ari paroad akanziwa namuchembere wangu nehanzvadzi dzangu. Akapopota pamusha paamai vangu vandibereka akanziwa nanabhuti vangu. Achiti anoda kuuraya Grobra nokumusungisa. Achiti ada kuuraya Grobra achiti nokuda kumusungisa. Grobra wacho ari pano. Huya pamhepo. Ini ndonzi Grobra Madziva. Ini ndinonzi Grobra Madziva. Ndiri sabhuku Chibekeswa ndichibva kwaChizanga. Ndiri sabhuku Chibekeswa ndichibva kwaChizanga. Misheka ari kutaurwa nezvake. Misheka ari kutaurwa nezvake. Munin'ina wababa vangu inini. Munin'ina wababa vangu inini, uchichera kuti ndibaba. Inini ndakapoterwa nemhepo yakasoko. Inini ndakapoterwa nemhepo yakasoko. Zvandakataura ipapo. Zvandakataura ipapo. Handisi kuziva ndakataurei. Handiziva kuti ndakataurei because apa ndaapa nyama. Asi nyaya yake yaari kutaura, Asi nyaya yake yaari kutaura, ini ndakachengetwa pese panyama nepamweya. Ini ndakachengetwa pese panyama nepamweya. Panyama pacho haana zvaanondiita nokuti Panyama ndiri pacho soja. Soja. KuDRC ndakaenda. KuDRC ndakaenda ndikadzoka ndiri mupenyu. Force number dzangu dzinoti 808340 eko unofunga naye wayo ndatenda. Naye wayo ndatenda. Ndakauya kumwana wake uyu, musamupe mhosva. Ndiri kasoko wacho. Ndakataura ndikati kuti auya azotaura uyu, atanga natungamidza mwana wake anova ndiwo mutumbi. Ini ndiri kwadhiki kai, ndiri pachikomo kai, ndiri pakati. Ndakamuudza mwana uyu. Ndakamuudza mwana uyu Gore rakapera. Gore rakapera. Ndikamurotesa hope. Ndakamurotesa hope uyu. Chena wandiona here chenai? Ndikati chenai wandiona here? Akataura ndikamuudza kuti ini Akataura ndikamuudza kuti ndiri kuda mombe dzangu. Ndiri kuda mombe dzangu. Mukadzi wangu akamuudza. Mukadzi wangu akamuudza. Ndo zvandiri kutaura izvozvo. Saka izvozvi. Saka izvozvi. Uya mumukwanisa. Uya mumukwanisa uyu. Ya. Tiripo ndakatomuchengeta izvozvi. Izvozvi mwana uyu ndakatomuchengeta izvozvi. Ndiripo. Ndiripo. Iye chene wacho ari kutoziva paari izvozvi ndinomutuma ka. Izvozvi ndinogona kutomutuma akatomhanya kuenda kuona pana Anotoenda kasoko. izvozvi aripo. Anotenda izvozvi kasoko aripo. Aripo ari kutoziva paari. Ari kutoziva mwana uyu paari. Ndinomutuma izvozvi. Ndinotomutuma izvozvi. Musamugumbure murume. Musamugumbure murume uyu. Haana mhosva Haana yakapara. mhosva. Waari kuuraya hapana anouraya. Hapana anokuuraya shamwari. Madziva chenjerai. Ana madziva chenjerai. Chamuri kupara chihombe. Chamuri kupara chihombe. Mukundishungurudzireiko? Muri kundishungurudzireiko? Ndiri musango kai. Ndiri musango kai. Ndinoda kutorwa ini. Ndinoda kutorwa ini. Vokumusha kwangu makavaudza here kuMozambique? Vekumozambique makavaudza here? Eh? Eh? Uko madziva ndikutaura. Ana madziva ndikutaura nemi. Ndine ukasha inini Ndine ukasha. Makandishungurudza. Makandishungurudza. Eh? Eh? Vana vangu kurarama upenyu hwakaoma chokwadi. Vana vangu vari kurarama upenyu hwakaoma. Ah, mudaro. Hamudaro ana madziva. Ndakuuya zvine simba. Ndakutouya zvine simba. Ndakutoparadza kana izvozvi ndinogona Ndakutoparadza kana kuuraya. izvozvi kana nhasi ndinogona kutouraya. Tikurakidzei here? Tikurakidzei here? Nongedzerai kuna iye wacho ari kutaura zvisina kuita. Nongedzerai kuna iye ari kutaura zvisina basa, nongedzerai mese. Nongedzerai. Nongedzerai dzimba dzake dzose. Hakusi kupera nhasi. Kupera chena kwachitaura chikasi kutaura ikoko kutopenga. Kutaura ikoko hama dzadiwa ari kutopenga. Ari kutopenga musataure naye. Hanzi musataure naye ari kutopenga. Ndakuzorora ndakuenda. Ndakuzorora ndakuenda. Asi chandiri Chandinoda kukuudzai chekupedzisira. Chena iyeyu mutumbi uyu. Chena iyeyu mutumbi uyu. Ah, mukuru. Mukuru. Musafungudza kuti ano mweya mudzimu uri paari. Musafungudza kuti ano mweya mudzimu wainawo. Zvakasangana ipa. Mutuma akaenda kuMozambique. Izvo ndokona kuti mutuma izvo akaenda kuMozambique. Makandishungurudza nguva refu. Makandishungurudza nguva refu. Mudzimai wangu chokwadi here? Ah, zvakaoma ndichisina hangu zvokutaura. Aiwa ndapedza kurevedza. Aiwa ndakuenda. Soroi ndinotenda sekuru Nzou e, vari kuita basa nemuzukuru wangu e, ari kubatwa nemhondoro yekwakasoko ndini ndabereka zvakatangira kumba kwangu ndichitoona masaisai kuti zvii zvakuitika pamwana kusvikira pari zvino ndiri kuona basa riri kufamba zvakanaka kumukaradzi basa rakaitwa rakanaka kana nekuno ndoshuwira kuti basa riitwe zvakanaka vakaromba vane mishonga vari kutadzisa basa ramwari kuti rifambe zvakanaka vachishandisa mishonga endai navo mberi zvipere izvozvo ndatenda Yakanaka mhuri yeZimbabwe, tiri kuchindunduma kuChinmai kuna sekuru Nzou vari kuita basa rinodakadza. Isu ana Madziva tazopiwa mutongo wedu mushure mokupondwa kwakaitwa mhondoro inonzi Kasoko nesu vekwaSoko Murehwa veushe hwekwana Madziva. Tapiwa mutongo wedu mombe shano. Mutongo wedu iwoyo tikaubhadhara tichadzorera zvekare upfumi hwese hwatakapamba hwakashaviwa nasekuru Kasoko. Tozobikazve doro pamba paamai Kasoko. Tapedzazvo mhondoro dziripo utungamiri hwadzene tichaenda zvekare kurakidzwa pakaradzikwa mumwe wedu Kasoko mubako zvisirizvo zvaifanira kuradzikwa akaitwa. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe. Ndinonzi Gift Madziva kana kuti Councillor Madziva Ward 40 Mount Darwin Chemagora. Matendwa mhuri yeZimbabwe. Zimbabwe tinovimba chirongwa chatakupai nhasi machinzwa chakutapirirai e, asi ndoziva kuti kuvazhinji havana kutapirirwa vachema e, zvimwe zvinhu zvatanga tisingazive ka isu vedrumas media kuti kune vanhu vanoponda vamwe vanhu kudaro uyezve shoko ranyanya kundibata inini chihera nderekuti hanzi pana police commissioner apa handina kuzwa zita rake havana kutaura vangu vachingoti police commissioner makomishina akawanda ka Eh, handina kunyatsonzwisisa eh, tichazoedza kudhiga hedu kuti tizivewo hedu asi hanzi komishina makaponda Pakaipa. Kunzima. Ha kunzima mule Zimbabwe ngiyathemba uhlelo lolu esithe salinika lona or liqeda kulibukela ngiyethemba ukuthi abanye bapholisile abanye bezwa bebambeke enhliziyweni abanye bakhala indaba ezinjalo kodwa mule Zimbabwe siyakwazi ukuthi ngezikhathi eziningi amapholisa okhomishina laba ngabantu esibakhayelela ukuthi kube ngabantu abasigcinayo kube ngabantu ukuthi singanxa sihlangana labo sizwe sibili sivikelekile kodwa mule Zimbabwe nxa sisizwa indaba leyi yokufayo omuyi lo afayo. Khanya ingani hayi kwakulo muntu sibili ohloniphekayo owesizwe owesizwe lesi engukhomishina kumbe wayelipholisa kumbe engukhomishina, angikwazi ukuthi kona kwakusenzakala nguye owancedisa phela ukuthi bebulale umufi Nai lo. Chera, mukatanga kurohwa izvezvi munomhanya kunani? Kune police office, andimhanyi, ndofona. Munofona mapurisa? Eh. Uyai mundibatsire. Eh. Ko kana mapurisa acho ari akuponda? Hayi baba. Paipa, pakaipa. Panenge pakaipa ipapo. E, ndanzwa zvakare uyu ari kunzi ane mota. E, asi hanzi isu toda kumuteera futi tione kuti hanzi aridokera nhasi anenge dza tichaitsvaga, tigobvunza kuti tofamba sei tisvike paari, timboona kuti zvichikamira zvakanaka here. Ah, mhuri yeZimbabwe, hongu tingataura hedu tichiseka, asi chitiko ichi chinorwadza, chinosuwisa, chinotambudza zvikuru. Ah, kunzima Shumba, kunzima. Hatina hedu zvakawanda zvekutaura. Zvizhinji vazvionera, mhuri yeZimbabwe. Ehe, so mhuri yeZimbabwe, ngethemba ukuthi lizibonele ukuthi kunohambe ukuthi kunokwenzakaleyo, ukuthi kulabanye abade bekhuluma ukuthi hayi, kulo muntu obuye sesithreatena, because Shumba, kuthreatena kunosungisa futi. Kunosungisa, itori mhosva hombe. Kuwezi kuthreatena kuuraya kunosungisa. Saka mhuri yeZimbabwe, ngethemba ukuthi lizizwele lo munye ade khuluma ukuthi kulamunye sebuye sethusela ukuthi hhayi, lokhu elikuqalileyo lokhu, hhayi, sizabona ukuthi kuzagcinela ngaphi, okuzakhona induku lokuxakuxaku. So mhuri yeZimbabwe, asazi ukuthi kunokuzayenzakala. Tisati taenda, Chera, ndakuudza ndikutsvaga photocopier kuti ndingokufotokopai ndigare ndiine mipese vandiri. Ah, ndakunzwa izvo. Rudo rwakadii? Rwakawandisa. Chiti I love you too. Ah, Shumba, ndimega. Ndini ndega. Hongu, mhuri yeZimbabwe, mazvinzwa, ndiyo nhau yatanga tiinayo. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa, ticharamba tichikupai zvese zvinenge zvichiitika. Manzwa kuti pane doro richaitika, tikadanwa zvakare, tikariziswa nguva iripo, aiwa, tinowanikwa tichisvika panzvimbo. Ndosaka tichiti Drumas Media, taking you to another level. Nhasi ranga riri rimwe level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.